Tiwa Jehovah asamwa Zitema zakani fuwira pasi Yakachemandiri momu Matopetenti akani muritsa kunzese Ani muritsa mumatope Ini paloma nasiati pario umoyo rekukuza Hallelujah Andi misapadombo pechonaye Masiko angu asimiswa pano Andi sombo putikini pano Domi andi sofika chiremba Andi buritsa mumatope Andi nisa ini pano Nasi andi pario mumoyo Hallelujah Andi pario lutsare rukuza Noru imba usiku nesikati Oyo wangu wazarane rufarundi Ichazo kuza mununuri wangu Jehovah Andi buritsa mumatope Andi misa ini padomo Nasi andi pario umoyo rekukuza Hallelujah Dicha imba tsitsi zake kuneni Jene kunaka kwake kunewese Dicha zoimba rupone sokwese Takarawese basimire mwari Dicha imba tsitsi zake kuneni Jene kunaka kwake kunewese Dicha imbaruko esokwese Nakawese wasimire mwari Andi buritsa mumatope Andi nisa ini paromo Nasi andi pario umoyo rekukuza Hallelujah Andi buritsa mumatope Andi misa ini paromo Nasi andi pario umoyo rekukuza Hallelujah Nasi andi pario umoyo rekukuza Hallelujah Nasi andi pario umoyo rekukuza Hallelujah Makadiwa vateereri nevatariri tinokutendai vhiki rino patiri kukumbana tichidzidza pamusoro penyaya dzemhuri. Kutanga kuri kuita chirongwa tinokukurudzirai kuti tag your friends, like our Facebook page, subscribe to our YouTube channel. Nasuno tine chidzidzo chakakosha chinodakadza chine musoro wenyaya yokuti unenge uchimboitei.
tine vedare vatinavo vatichakumbira kuti vazointroduce one by one. Ini zita rangu ndonzi Pastor Morris Mulambo. Ini zita rangu ndinonzi Mudikoni Kavhu, ndinokuchingamedzai muchirongwa. Makadi vaduwa vateereri nevatariri, ini ndinonzi Rotina Mafume Msara. Kazwai vateereri, ini ndinoitwa Elder Chinyandura. Makadi vateereri, zita rangu ndinoitwa Sharon Manangazira. Tinotenda nevedare, feel free. Shwiro dzenyu dzeupenyu dzinotibatsira. Kune vari kuteerera, as usual, macomments enyu tinoada anobatsira patiri kubika zvimwe zvirongwa pamwe chete nekupepeta. Unenge uchimboitei. Mukati mewanano mune zvimwe zvinhu zvidiki zvinoita sekunge hazvina basa asi zvinoaffecta marriages. Pane zvimwe zvidzidzo takakurukura pamusoro petunhu twakaita sekugeza mazino chaiko, zvinoita sekunge hazvina basa asi zvinoaffecta marriages. Saka tine nyaya toda kuti kurukure tichinzwa kuti vana baba vari kuti kudii nana mai unenge uchimboitei. Zvinoita sekunge vana baba sometimes vanocomplaina kuti nguva zhinji vana mai vanononoka kubuda mumba, sekunge varoda kubhabhaisa midziyo yese, vada kubhabhaisa firiji, stovhu, such that vana baba zvimwe kuda vane motokari oro vari kufamba netsoka vanopesera vabvunzwa munomboitei. Saka ndo nyaya toda kuti kurukure nezvayo. Iyi mubvunzo unobvunzwa here mudzimba umo kana kuti hamubvunzwe mubvunzo sekufunga kwenyu? Chinototishamisa sevanhurume, madzimai atakarora, kuti musha ndeyavo, ndovanoziva zvese zvepamusha. But hepano pakuti tiri kuronga kana rwendo chairwo rungava rwendo, vana mai ndiye munhu wokupedzisira kubuda mumba. Vanenge vachibata-bata. Tingade kuenda kuchechi, ungatoita seuchavasiya varimo, zvekuti ukazoda kusimudza izwi ndopamaakutadza kuwirirana. Vanenge tinoshaya kuziva kuti vanenge vachimbonyatsoita nezvei. Zvimwe zvacho ndezvekuti mukatosvika kunzvimbo zvavanga vachinonokera mumba imomo, unoona zvisiko. Unonzwa kuti ndakanganwa chakati changu, ndakanganwa kuratidza kuti vanobata-bata tunhu twakawanda. Saka zvavaripo pavadare vachatiudza kuti vanenge vachimboita. Nyaya iyi mufundisi inotoita kunge iri hereditary. Nokuti inini mai vangu ndoya nyaya yavagara vakanetsana namudare. Achiendeka kumusha mota yamira paya Datsun 1500 modzizenze kare kuti dhuru mai vachirimo mumba. Zvaizogumisira zvaita kuti baba namai patinosvika kumusha vanenge vasingachataudzane zvakanaka. Nenyaya yekuti izvo baba vamira mota yaidla 20 minutes mota ichiidla. Nokuti yanga ide kupusha. Saka pataipusha paya vaizomira kuti yadase yamuka munhu wese ngacho yakwiri. Saka even nanhasi mufundisi tiri kubato remanyangapo inonetsa nyaya iyoyo. Tinowirana zvakanaka, tomutsana mumba, tamutsana tese togeza, pakuzobuda mumba ipapapa unomboitei mukati mumba. Ngatidzokerei kumabha 6 mufundisi. Pati unenge uchikura paya uri musikana, uri chisikana chitukutuku, handiti? Ukagara hako wangoti bweshe, ogara uchanonyadzisa kumurume, gara zvakanaka uchanotonyadzisa kumurume, handiti? Watsvaira wasiya marara, unotsvaira uchisiya marara yawo uchanotonyadzisa kumurume. Wakona wakumona sadza, uri kutadza kumona sadza uchanotonyadzisa kumurume. Nyaya yemwanasikana iri centered around murume. Zvese zvaanofanira kuita achikura murume. Saka paanenge ava kumba anovawa kuti mai vainonoka. Paanoti godi mumba, chiri kuita kuti asare mumba ari oga achinangazira achinonoka. Inyaya yekuti ane murume. Nemhaka yekuti anofanira kuitira murume zvose. Kubva mukuporesha bhutsu. Handiti? Murume hana maoko, mukadzi anoporesha bhutsu. Agomusunga bhutsu. Agomuisira hembe dzekupfeka pamubhedha. Mukadzi uyu. Apedza kuisa hembe dzekupfeka pamubhedha. Anomeka sure kuti netai yacho aisa. Apedza izvozvo achanobhoira mvura kwete yake. Kubhoirira murume. Murume akadini akagara. Ari kungoshedzera mvura yangu yogeza yaita here. Ndotakura ndonesa mubhavhu. Iyo ouya sipo iri pai. Ndomutorera sipo iri pasaidi pebhavhu kuti ndimupe
tauro rangu riripi atinzi namaziso asina kuona kwaisa tauro ndodzoka ndotsvaga tauro inini handisati ndatanga kugeza. You understand what I'm saying? Saka life yacho it's centered on the woman and the man. It's like the centers of the men. Ndizo zochaizvo. Vanhu vamanje vanoda kurara. Rudzuru. Kare vana mai wainzwa takarara kuseni. Right. Che. Akuchairwa banzi. Yeah. Rudzuru ukasarwumutsa harwumuke. Ndopa kuzobata. Nguva yadini manje. Yapera. Izvozvo vanotaura kuti vanoita izvi. ndozvavataura kuti vaitotrainwa it's unnecessary because taitrainwa zvinhu zvisiri practical. Nhasi ndo zvinhu zvamakukomblena nazvo, but iwewe ukasimudza bhutsu yako ukaporisha ukatora hembe yako muwardrobe, ini ndichitora yanguvo tikanogeza, iwe uchigeza ini ndichigeza, wononditorerawo mvura yekugeza uko. Handisati ndatopinda panyaya yevana, handiti tichiri pamabasics emurume chete hatisati ndatombobata imwe member of the family. Anyway, mai manangazire nyaya muri kuiona sei? Nyaya ika mufunge inotondibata hozi uru rudzuru ko runongomuka ari pambedha Exactly. ari kuda kuti chikafu chiwe. Yes. Ari kuda kuti hembe dzake dzivepo, iye akagara pambedha. Anditi saka ini ndinoona kuti zvinofanira kuti zvitariswe izvozvo kuti zvingane zvandaita tisati tabuda Kubatsira. boza ubudi nedumbu risina kuchikafuka. Maminutes edu anenge achifambeni, handine mubvunzo wandaida kukubvunza kuti kana muri kuti ipfungwa iri kumubvunzo wokubvunzwa kwese kwese, hapana here dzimwe nzira dzamungaite kubatsirawo? Because argument yavari kuuya nayo ndeyekuti mukatibatsira mukaporishawo bhutsu mega mutsvagawo hembe dzenyu tinobata nguva. And remind themselves, you should remind yourselves you are not kids. I would do that for a baby. But kuti ndinese a grown up baby, it becomes a challenge. Mfundisi vana pane zviripo. Inini ndikasarudza hembe dzangu ndikadzisa adziti dzinonyadzisa idzi. Vanodzira mukapfeke shiti yakadai netrouser rakadai munonyadzisa. They command. Saka what do? Ngetaura nyaya iripo chaiyo mudzimba. They tell us what to wear and what not to wear. Saka isusu sarume tinobva tazodii tongosiya. Relax. Iye ndandoburitsa kuti socks iyi ndori kuenda nenhingiri. Saka ini ndakazodii manje? Takazoti masocks ese ngaangotengwa ari eblack. Kana ndakaleya zvacho, kana ndakaronga hembe dzenyu kubva Sunday ndakaronga kuti iyi Sunday, Monday, Tuesday zviri muwardrobe zvakarongeka zviri muraini. Why should I pack in hembe dzemunhu mukuru? You understand where I'm coming from? Munhu mukuru ngazive zvanda kupfeka Monday to Friday. Uyu warasha kutenda. I don't need to warasha kutenda. Alright, vadiwa vateereri tinotenda. Ndofunga nyaya yacho inenge iri kupisa. Muri kuona mataurirwo ari kuita nyaya ireflection yezvinhu zvinogona ngesvitika mudzimba musociety, but pachikamu chinotevera toda kuti dzumburudze nyaya unenge uchimboitei. Totarisa mukati mebhaibheri, tine mamwe examples here atinogona kuona. Musabve pachivhitivhiti, Mwari akukomborerei. Nhasi uno tine chidzidzo chakakosha chine musoro wenyaya yokuti unenge uchimboitei. Mai vangu ndoye nyaya yavagara vakanetsana namudai. Uru rudzuru ko runongomuka ari pambedha. Exactly. Ari kuda kuti chikafu chiwe. Yes. Ari kuda kuti hembe dzake dzivepo. Kare vana mai wainzwa takarara kuseni. Right. Che. Akuchairwa banzi. Yeah. Rudzuru ukasarwumutsa harwumuke. Vadiwa vateereri nevatariri, tadzoka kuchikamu chechipiri. Ndofunga muri kuona kuti nyaya iri kupisa. Musoro watiri kufamba naunoti unenge uchimboitei. Dada ndiye kwamuri vananamai, pane pfungwa yavari kutaura yekubata nguva isi. Hamugoni here kuavoida kuti mazuva aya azobvunzwa. Kubata nguva mune rwendo musi wesvondo, imimi mozviita a day before, mobata jongwe muromo. Then time mafambirana. Day before racho ndinenge ndichimboitei. It's the question, it's the critical question. Because the day before racho handina kugaraka. Pane zvandiri kuitira Jenny murume. Ndisati ndatomboronga zvejeni. But chinozoitika ndechekuti iniwo ndabva kubasa, handiti?
ndabva kubasa kwai mangwana tichamukira kwakati kwamai or whatever handiti kuchechi for example ndamuka ini ndiri kuziva kuti zveshuwa mangwana ndichienda kuchechi asi pandabva uko ndatobva ndichibiririka kuti sabata risati radini rakwana ndofanira kunge ndapedza kubika wedha ndamuwana ari kumba ndowana akavata haasi kuziva asi ari kuzviziva musoro elder church this is a deacon ari kuziva kuti zveshuwa mai pavachasvika zuva rerauda kunonyura but unowana hana kuboila beans unowana hana kuisa mashazhari pamoto hapana chayakaita ari kumirira kuti ini ndizodini amai vachauya saka inini pandinosvika chandinonyanyomhanya nacho ichinai ipoto kuti at least wasabata rikasvika ndisazoonekwawo ndamiramira baba ndasvika mangwana acho ekubuda muchechi tavana vana zvino handiti vana iye akangovata ini ndomuka kuti vana vanoda kudini kugeza ndichatanga pakugezesa vana ivo vakavata kati vatotora pamphlet vakuverenga inini ndini bhizi handiti umwe ari kuita zvespiritual nurturing zvake inini ndini hochi iri kukakarisana nebasa ipapapa ivo vakabata spirit of prophecy Ellen White inini ndiri kuneta saka ndosaka muchiona vakadzi tichivata muchechi tichingosvika kuchechi we are tired of grown up men who do not help in the household. Kuvata muchechi kudyisa mirati dzoka kune yangu achitaura ndangokorekta ipapo kuti tida kunzwa kuti muda kuti kudii vachinyanzira then toya kwamuri mai manangazi iri kupisa nyaya ndiri kuinzwa but tida kuti tinzwe pfungwa dzemumwe nemumwe tione kuti nyaya yedu inobuda sei. Mwari wakatipa marose mumuri, takapuwa basa rechirume, basa remadzimai. Bhaibheri rinotaura kurara. Bhaibheri rinonyatsotaura kuti akomana mudzimai akachenjera unomukirawo achibata zvepamusha. Zvino ada kuti tichinjane kuti ndionekwe inini ndamukira kuti ndiri kubatsira mai iye akavata. Aiwa, ndisina kurara. Mai vanozikanwa kuti vanomukira baba vanombosarira vakarara. Mai vogezesa vana ndovanochiudza vana kuti mukaitanga ibaba wasati wadini, wasati wapinda vogadzira chikafu, baba pindei muchidino muchigeza ndichidzoka ndichiwana chikafu chagadzirwa tobuda tese katoti ngatichiendai munhu wese adini apedza. Inino sababa anofidha mhuri spiritually ndichionawo kuti mhuri yangu inodya kudya kwomweya, ndichierengawo makotari, ndichierengawo mabhuku. Ndo zvinoita baba music ichidini, mai wachishenaira, tofamba pamwe chete. Ndosaka muchiona kuti kana tasvika kuchechi wanenge wakatotarisa kuti baba shuwa baba vedu vakamwa shoko. Kana kaenda papulpiti vanenge vachifara kuti pakamwiwa shoko. But chiri kuzotikanganisa ndechekuti pakubuda apa kushenaira kwacho kwanyanya mufundisi. Mai manangazi. Ende kuzhinji sorry. Vataura zvemabasa. Pamira ndo pane nyaya. Pagrazi. Mufundisi amusati pagrazi amusati mambona zvakadaro. Hembe dzacho ikapfekwa yozonuka taiti headgear inoda ino yadzokwa yazonzwai wazodi even vauya kumota kwacho vanoti bhutsi dzandaya nadzo hadziti wodzokera futi wonotora dzimwe. Kubata kuzhinji kana vachigona kundirongera hembe dzekupfeka vanodi kurongawo dzavo dzekugara vati idzi ndo dzandichapfeka sabata. Mai manangaziri ini ndanga ndingone mubvunzo kuti saka manga mati mai isimbi here isingaratidze kana kuneta mati imimi kudya kupfeka zvese ini muchiita zvespirit of prophecy pamuchasvika kuchechi chikero chacho chinoenzana. Ndinoshamisika nemi mai manangaziri. Sure. Tikati ngatisimudzei simende kubva panze munosimudza ine. Simende ikanzi ngai yauya panze munosimudza here ine. Rega ndikuudze. Murume is muscular for heavy duty things kwete kusimudza muchairo. Kusimudza simende. Ndine mubvunzo wandoda kubvunzwa mai Musara. Yes. Mune point yamamuda ku. Inene point yandoda kutresa ndeyekuti one, women were defined by our beauty. Kana takatosikwa murume nemukadzi, the finer details of being a woman is also taking care of yourself and your body. Kurava kuti pandinoda kubuda pazhe paya, ndofanira kubuda ndichifila confident
yekuti I'm looking good, not only for my husband ndezvimwewezvo, but for myself as a person, handiti? So I need to go out ndine confidence yekuti I'm dressed well enough. Now ndikaita dual duty, not for you, ndikaita dual duty yekuti ndiri kufanira kutarisadze uyu nedzangu, handiti? Ende inini ndichazoda extra nedzevana, ndichazoda murume ngagare aziva kuti mai Musara will need extra time to wear hembe dzake, to do your face. Iwe vanozora vaseline imwe, handiti? Ine mafuta andinozora pamuviri pangu anogona kusvika 4. Kune ekumeso nesipo dzacho, kune dzekumeso. Saka the more you delay by not helping me, the more I'll delay you. Because ndichatora sipo ndiko dzipfeka pfeka. Inogona kuya ndeyekuti still hamugoni here kubata jongwe muromo moita all the makeup. Mai white vanoti munhu ngaavate for 8 hours. Saka tese sabata ndere kuzorora saka harisire kuti ndinomukira. Ndida kupinda mukati meBhaibheri kuna Genesis pane nyaya inotaurwa nezvayo inotokotwa mumasynoptic gospels. Remember Lot's wife. Kakunonoka kaakaita kame kacho kankareke kuvarayirwa kubata-bata kuzosvikira acheuka. Hamufunge here kuti ndo same challenge iri kuadreswa nevarume even up to now, yaita kuti tive nemubvunzo kuti unenge uchimboitei, kuti kame kakubata-bata kacho hakasi kari unnecessary here? Hapana chisiri necessary zvese, because tiri kutarisa zviri basic zvandiri kuita, kuti upfeke, kuti udye, kuti vana varatidzike, ndaita zvese. Imi muri kuverenga spirit of prophecy. Saka hapana chisiri necessary. Ime ndanyarasa kwenguva yakareba. Ime nyaya vasikana yavataura yandabata ndeyekuti havapfekere isusu varume vavo chete. Saka pane kakupuruvhirana karipo. Nani futi. Exactly. Ndobvunza ndakatideyo nani futi kana usingapfekere inini. Ndozvipfekera. Exactly. Why should I only wear for you? Saka iwewe kupedza uchita zvimwe zvinhu zvira necessary. It even goes to food. Mapetis is just normal. Machangs anongosanganiswa nemazai otora opwanyira munhu. Asi iwewe manje paunozouya manje take more time pakuzama carrots, mabeans, nokuti uda kuzoprova kana tazovhura lunch paya taungana nachinyandiro wakagara apa kuti yangu yakaita sei. That's the main problem where it's emanating from, to prove to others that you are capable of doing this and they are not able to do that. Mfundisi, kana vari vasikana vaiitira isu wochiti vakuzviitira vamumba, right? Ivo vaimboitira isusu tiri vakomana, ende munhu wacho wari kunetsekera wacho kuitira zvese izvozvo izvo hatimbonyanyozvioni baisu. Hatitombonyanyovoni kuti staira ngemusoro ndachimboenda wazoenda uko istechitoti buda tende kunonamata. Inyaya iri kupisa. Murume ngaaone. Yes. Kana ndatopfeka kutanga zvitori nani utomhanya kuti you are looking good. Ndototi I'm looking good. Ototi mukatozotora iyo bhutsu yegreen zvakuda ini ndakutongotora yegreen yandatendekwaoka ndakutobuda ndakutondibvunze umwe mubvunzo ndichaka kwamuri vana baba. Unenge uchimboitei, ngatibvisei kumba. Kune mibvunzo inobvunzwa even mushopu chaimo kuti mapinda mese nababa kuzotenga, but vana baba vari kubvunza kuti muri kunonoka kubuda even mushopu, patakishopu chaipo, kwete kumba mushopu, muri kumboitei? Kuti mumba tanzwisa muri kubika, muri kuporisha bhutsu, muri ko mushopu Edgar's Topics muri kumboitei? Alright, kana vakadzi tichitenga hembe paya, kana kuti when we go shopping, pane mathematics tinofanira kuitika. Hakuna mukadzi akangwara anongonodaiwo troli achikanda. Ndinotombosumudza price, handiti? Ndonyangazira ndoona kuti idress one ramuda kutenga one. Asi ndinokombea Topics Edgar's nePower Souls. Maximum value, true maximum value. And tikuda value for money as women. We are very clever. Value for money is important. Saka kana tikutarisa value for money, what this one needs to do is to know my price tag as a woman.
kana achiziva kuti ndiri mukadzi wematruets haafaniri kumbondipa mari iri less than yekwatruets, because then I'll compare. Anofanira kutoziva kuti value yemukadzi wangu iri apa. Saka kana achindipa mari, muchindipa mari, mukandipa yemapower cells or whatever any other shop, isingaenderani nezvandiri kuda, ndichampeya. Asi mukandipa zvikwanisiro zvakakwana, tinotenga on time. Kana pari pachikafu, ndinowedza zvekutaura nemukoma. Ndine mabrands andiri preferable now. Anditi saka musandimhanyisa pakuti nhonga rese ringori rice nhonga test bud rangu rakajaira imwe rice. Saka ndora ndiye ndichitsvaga kuti riripo here pasherofu. Kana ndarishaya mune imwe shop tichapinda mune imwe kusvika ndariwani. Zvinhu zvavasina kuronga kutenga musi iwoyo vachiziva kuti hazvipo pabhajeti ranhasi, vanoda kuringa shopi yese. Ndozviri kuwanonotsa kubuda mari hapana. Wozozviti naimi makamira pamakaroni, nhasi tine nyaya yemakaroni here. Woti ndakanzwa ndoda kuzoona kuti mangwana patinozoita aya mukazowana mari ndinoadaya. Muri kuziva here toenda kumusha tine rwendo rwakamira panze apa. Vanhu ava mufundisi vanoda rubatsiro rukuru. Tikatovadarisoka vachaona varume vakuenda kudenga vachibata izvo zvatingoita izvozvi tsika yaiperei. Vari vamwe ngavapinde patsika yekuziva kuti tiri vanhu vanoita chimbi. Mapamenzasi wakanaka wamailoti tinodzidza sesangano isu kuti ugaro hwedu hausi panyika ino. Saka ngatisatenga nekuita sekunge vanhu vari kuita upenyu hwese panyika ino. Mama kuti tichiri pano ethically relevant ethically relevant ngaibude pamurume, because inini handifunga kuti ndingava comfortable ndine a piece of furniture in my household, because kana ndakukuitira zvese furniture yangu tebhuroi ndinoipukuta ndigoiklina ndigoisumudza kana ndotsvaira ndoitsveta apo ndigoita zvese chingoripo chipiece of furniture ndowedzerwazve imwe piece of furniture inofema kuti ndirambe ndichingoiitira zvese. Ikada kupfeka bhachi inouya kuti uya uzoisawo taya zvambonyanyoita sei dai mamuchiziva kuti ndinodawo sei kuvhara zipiwo yenyu nekupinda mabhatani. Ndinozvida bhatani kupihwi mukana wekuita zvinhu izvozvi. Toda kumbonzwa wakavhu kuti vari kuti kudini nyaya. Unenge uchimboitei? Mapoints amuri kutaura ari very powerful key zviri kuraramwa chaizvo nevanhu. Vasikana vatanga vataura poindi kuti takadziswa kubva pakuzvarwa kuti unoita takadziswa kubva pakuzvarwa kuti unoita basa ripi murume uchifadzani murume. Saka zvinhu zvavatore ready kunge vachiita izvi mufundisi. Chimwe chechitu vanhu vasiri ndingati havaiti decision 1. Pane diagram rakambodrowa rekuti mukadzi akapinda mushopu ndobva zigizigi murume ndobva ngopinda mushopu ndobva angonanga kutora chinhu ndobva adzoka patiri. Iwo they are zigizigi antu vanodzoka nechinhu kana ari hendi endika inobva iri hendi iyoyo patinochimbopereko zigizigi mukutsvaga hendi anobvera zvigubhu zvemvura kutenderera. Saka ndopane challenge yedu vamafundisi kuti these people they should improve on that. Kana kuri kuti tawirana isusu list redu kuti rine zvinhu 5 ngazvinge zviri zvinhu 5 toda zvinhu zvetopedza toenda, because time is money. And where we are going right now ndoti makonzo tinozoita kuti dzimba dzizonetsa kuti konzo rabuda nepapi ichota buda pasi peodrop yoti pasi pembedha haya pasi peodrop tatotukana paya. Saka ndotunhu totinofanira kunge tichigadzisa itototi kuti imi vasikanaka chishandukayo isuwo kana toda tizoshanduka tichashanduka but imi mitangai. Anoona mumba munoda kubetseranwa. That's the principle yatinoda kuisa teamwork. Ivawo semunhu akangwara handiti anoziva kuti shuwa tiri kuda kuenda kuchechi. Mukasangwara varume muchashandiswa nevakadzi mukunzi kubetserana. Otoguma ndiwakubika ndiwakutsvaira uchingozi uri kudini uri kubetsera uchiita
zvekuti hapana chakashata nokuti matsvaira imimi kana kuti makona pamumba. Hapana chakashata nokuwaridza mubhedha. Because what we are doing is we are helping each nekutowacha kwacho. Because for me, for a man kuti anzi murume pamba is to be able to take care of those facets, the household. Because you are saying basa iri, by the way, by the way, basa iri ndere murume. The wife is coming in as a helper. So whatever happens in the household, ndezve soli murume. Inini ndiri kutobetsa rangu randakapuwa naMwari muna Genesis was to bear children. Handiti? Ndichivabereka. Imimi muchishina tichibetserana. Saka kana kufunga kuti inini ndofanira kuita something, totangira ipapo. Imimi helping us as well. Chavakaitwa pana Adam. Mwari akaona kuti handingatakuri mimba ndoga ndoenda kumunda. Saka akandipa mubatsiri kuti anditakurire mimba. Mukadaro totenderana. Arikubatsira? Ndikubatsira. Saka pakuwacha ndikudi futi ndikubatsira. Pakutsvaira ndikudi futi ndikubatsira. Pakubika ndikudi futi kubatsira. Pavana ndikudi futi murikubatsira. Saka muridzi wechinhu ndiani? Ndimi. Ora tinoda kubvunza kwamuri vana nababa maminutes mashoma asara. Tiri kubatsira here. Pane issue yauya yekuti kunonoka kwedu isusu vana namai. Pamwe pacho it seems as if tisi tiri kuita basa here. Vana baba vanhasi. Oro isusu vana baba pane here patinobatsirawo vana namai. Tina appointment, tinoda kuenda kuchechi. Pane patinogona kubatsirawo here vana vari kuda whatever. Paripo. Mabasa anosiyana. Ini ndiri driver ndosvika na 1 am ndomuka futi na 6 am kubatsira mukadzi. Ndasvika na 1 am chaidzo ndabva Bedbridge ndichirowa gonyeti ndichipesana ndichivhirikira nemabhazi murodhom. Ndosvika na 1 na 6 ndomuka futi ndobatsira mukadzi. Munosundwa nerudo. Saka ndikuti rimwe rubatsiro rwezikutaurwa navakavhu. Mai vachiita zvemumba. Right. Ini ndichigezawo motokari kupreparewo zvese kuona kuti mukufamba. Nekuti tikazoita dambudziko vanobvunza kuti kweimi matazosimuka musina kunge matarisa izvisei, nekuti vanotarisira kuti ndezvani? Ndezvangu. Ivo vari kuitawo zvemupi? Saka ini ndikugeza ndikutarisira kuti ivo zvese zvinoda kuitwa namai zvese nezvinoda kurongedzwa zvese. Ndopane dambudziko. Kana zvarongedzwa, kana zvavunza kutakurwa, ndinotakura ndichiziva marongedzero azvinoitwa motikari medu kuti zvisapwanyike. Then tosimuka edu todini? Maimanangazira mune point. Dambudziko ravo toda kuita inonzi D-roll. Pfungwa dzavo. Kuti tigotora maplastic aya arongedzwa. Imi mofana toziva kuti muplastic mune mazai, muplastic mune chingwa, muplastic mune nekuti munenge marongedza. Handiti kana mwana wacho handiti zvese zvinenge zvichiitika ipapo we need to D-roll kuti munzwisise kuti mitoro basa rese riri pamba ndere tiri 2. Saura kuti kana ari mwanawo ndomugezesa ndomupfekedza napkeni nini. Ndichibatsira naye. Kunyanya kana aita pu. Ndobika inini. It's your role. Arikubetsera. Tinotenda vadiwa vateereri nevatariri. Nyaya yedu iri kuramba ichipisa. Taguma taakuenda kune chimwe chikamu chechitatu chekupedzisira, but tinokukurudzira kuti musabve pachivhitivhiti. Mwari akukomborerei. Nhasi uno tine chidzidzo chakakosha chine musoro wenyaya yokuti unenge uchimboitei. Mai vangu ndoye nyaya yavagara vakanetsana namudare. Uru rudzuru runongomuka ari pambedha. Ari kuda kuti chikafu chiwe. Ari kuda kuti hembe dzake dzivepo. Kare vana mai wainzwa takarara kuseni. Right. Ari kuchairwa panze. Rudzuru ukasarwumutsa rwumuke. Tadzoka zvekare muchikamu chekupedzisira chatiri kukurukura nyaya ine musoro wekuti unenge uchimboitei. Sezvandataura paintroduction, nyaya yenguva iyi inoita sekunge inyaya isina basa, sekunge iri simple. Ndofunga mangoona nedebate kuti it's a very critical issue inoaffecta marriages, though vamwe vachifunga kuti haina basa. I don't know kuti Mwari masikiro akatiita takatosiyana. Ndofunga zvese zvangu zviri kuitika zvamaona pachikamu chekutanga nechechipiri zviri kuratidza kuti murume nemukadzi
takasikwa takasiyana. Mafungiro anoita mudzimai nemafungiro anoita murume, mabrain cells zvakatosiyana, but donzvo redu nderekuti mukusiyana kwedu tofanira kugara tese mumba mune mufaro. Ndimubvunzo wanaida kundibvunze vana namai. Vana baba wabatsira 100%. Ngatiti vana baba wabika vaita zvese vachinja. Nyaya yekubata-bata inopera here? Mai manangasiri. Vana baba vati aiwa takumabhodho zvese manapukeni. Kuna namai. Ini ndinoona ichipera. My sister. Yes, I think zvinobatsira. Nemhaka yekuti vana mai we are overwhelmed with work. That's the truth, honest truth. We are not super women. We are human beings. Atina superpowers. Tingoriwo vanhu. Tine maoko mawiri chete. People who get tired. Tine maoko maviri. Anofanira kumhanya kwese achita zvese. And I think when we come to that realization, and also vamwe vakadzi we overtax ourselves by kuti uchipinda mumba unoda kuita zvose. Uchiita zvose. Ndosaka vanhu vachizoremerwa zvipfuva. Wangoti musana chifuva. Do what you can to the extent yekuti the husband can also understand and appreciate kuti semudzimai zveshua mai Musara kana vaita apa ukaona vagara, she can go no further. Let me also help and take it up from there. This is not right for women. Kuti ita zvaunogona. No, it's the truth. We can't overwork ourselves. We can't overtax ourselves. Kana ndakutadza plus nechikonzerva energy yemu most holy temple ka most holy place. Saka mukabvunza wana mai wedu waizviita sei? Waimbozviita sei because zvinhu izvi waizvigona izvi. Vazhinji vawane makumba akunetsa. Vari kutotaura nyaya iyo yavari kutaura. Mai vekudhara vaizvara 12. Kungodai vana 12. Basa rero vachidini futi? Vemazano vakutoteta tona 2 kana 1. Asi basa racho vodini futi? Vakuteta. Saka chavari kumbonyanya kubata mufundisi mubvunzo iwo hausi nyoreba. Usatorwa lightly. Vanenge vachimbonyaitei. Imi mataura yenyu kuti hanzi tomboti varume ndimadaro kwete isusu. Kuti tomboti varume votizvoni takukunhengina. Ava vanhu vanozvigona. Aiwa hatizvigoni. Rudzungu. Mwari akarusika ruchiita zvinhu izvi. Ruchizvigona. Akamuwa basa ndiAdam. Tarisai Rebeka. NdiRebeka uyawo. Wokundotsvagwa uyawo. Kuti ave mudzimai waIsaac. Muchiri kuziva kuti akasvikirwa patsime achiite achifidha mvura ari 1 dzemwedzi dzikauya akafidha. Izvozvo zvakamuwanisa murume akatumwa akati henaro uyu ndiye. Akaona mushandiro wake akaona kuti kana akauya kwedu haasi chinyadzoba. Muri kuzviona? Saka ndosaka vati Pauro vadiki vaidzidziswa chinoita kuti mudzimai anzi mudzimai pamusha kubata. Mune tuchira tukanyorwa totonzi musha chinyi? Mukadzi. Inyaya yekuti ukasvika makarongedzwa havati baba vemuno vanorongedza. Zvinonzi mai vemuno vanodini? Mukona makabikwa chikamunzi imikwaningi mai vacho vanobika. Ndimai vanenge vakunzi baba ningi vanobika. Zvese izvozvo kana vana vakaonekwa vakachena ndinonzi mai vana vavo vanorumbidza mai nokuti zvinozikanwa kuti zvinde zvanizvi. Haumbonzi vachinzi vana kakati vanogeza baba vacho vanotenga laksa. Anyway, zvinoiswa it's kuna alright. mai. It's okay. Timbonzwa mai mutaure. Mai Musara. Then vakapo. Ndikuda kutaura kuti zveshua vana mai vedu vaiitiswa yese. Zvakazovakanganisa health wise muupenyu. Nemhaka yekuti vakadzi tagara tiri fragile. At the point of pregnancy wakazvitakura kudai. Watova fragile. Mimba inogona kuregedza anytime. Vakadzi mukatasa statistics zvinonzi mimba dzinobva nenyaya yekuoverworka nekushanda. Pasina munhu anokuisira rain check yekuti chimbozororai. Asi munhu anondoona ndakadai anoda kuti ndimone sadza ndimupe. Chero kukanonyorwa kuchipatara kuti mai needs rest for 2 weeks in bed. Zvinhu zviya zviri serious. When we define ndo patinotama miscarriages. Nemhaka yekuti umwe munhu ari kuti mukadzi akatrenewa ari chinchechana
kuti anofanira kubika sadza. Saka chero akazvitakura 9 months chero ari pai anofanira kumuka panhoo oya obika. Mai vanoita muzvere musana uya usati wasimba vanosumuka vanonotakurizwa mugomo vanotanga kukorobha. Misana iyi inopfuta iyi madzimai mazhinji mukahwa izvozvizvo vanotaura nyaya yekugwadziwa nemusana kana kwaita makore inyaya yekuti vakakurumidzisa kushanda. Ndosaka vakuru vakare vaiti mudzimai ngaamboenda for 3 months achiyamwisa mwana achirezva mwana wake nekuti vaiziva kuti kana ari ukuku pane umwe murume mukuru a big man, a grown up man anenge achishedzera kuti mvura yekugeza tiye kumwa sadza mvura yekugeza maoko ndozoda futi imwe yekugeza. That is wrong and I think in our society iri modern iyi takumuvha kunyaya dzekuti vakadziwo vakuenda kumabasa vakudzoka. I think it's very prudent for our husbands to really understand kuti tofanira kubetsera madzimai edu. Tada kuya kuma solutions ngavatudze mufundisi. Thank you. Zvavari kuda ivo kuti tiite. Alright, tiri kuya ipapo mai Manangazire ndada ngobvunzawo a simple question. Pamwe pacho vana mai vanogona nguvatoendeswa kuhotera nababa. Pane musangano pamwe wechechi wekubasa vari kuhotera. Pamwe pacho kanyaya kekubata-bata kaisiya tova here weakness oro yakarekta yevamwana namai kungobata-bata kuhotera uko. Baba watobuda kudhara mvura inodziya irimo iri kubuda nemeshini chikafu muchanopiwa zvese kungobata-bata iko karumu kadika. Mufungoti zviri kudzatuka zvichibva muropa mana mai. Inhau yekuti tamboitaura kuti pandiri kubuda pamukova apa ndofanira kuona kuti ndakashambidzika zvakanaka. Ndofunga mukoma vambozvitaura vakati kubuda kwangu ndofanira kunge ndakagutsikana nezvandakaita. Saka kunyangwe ndiri muhotera mandisiri kuwadza mubhedha mandisiri kuisa mvura mandisiri kudii still ndinongoda nguva yangu yekuzvishambidza as an example. Mukaima kusenika aiwa ndauya muhotera handichazomuki na5 ka zvino hotera dzacho dzakumba kawamuki nekumba hotera dzacho ukize kumbaidza. ndinoda kutomboonekwa negumbeze remuhotera. Thank you so much. Neremunhu futi ari andinaye muhotera. I think vanhu vakawanda vari annoyed nenyaya dzekunonoka such that kana vanhu vari kuenda kuchechi oro vane musangano vanotozosvika vatsamwa. Saka tingabatsirane sei? Kano kari kuita kunge kadiki but kane nyaya how can we help each other? Vana baba vobatsirawo here voona kuti zvakamira sei? Vana mai tingaite sei kuti tibve mumba tese tichifara oro muhotera oro mushopu tisina kutsamwisana nekanyaya kadiki? Fundisi ndavatudze zvavari kuda kuti isusu tiite ngavambozviverenga. And then I think tip yangu zvangu yandinopa especially pa shopping handiti allow your wife or your partner kuti abude aende kushopping iwe usinawo chauri kudi hako chauri kumhanyira. Either you sit in the car uchiverenga a book wakamirira kuti adinai adzoke. That way hamunetsani because pamwe utori nespirit of prophecy yako yauri kutodii yako yauri kutoverenga da maipinda zvenyu munoshopa inini chidi hangu I'm just reading my book. Pamunodzoka todi to continue. Spirit of prophecy. Hauna zviri kunyanya kukunetsa because hauchahari munhu kuti ai njani. Kana wafunga kuenda kushopu neni chibata ruoko handiti lavi davi. Iwe uri kuziva kuti uri kuda kuti upfuure pamashofu nekudini but inini because ndakabatwa ruoko ndiri kuti rudo guru kudii guru kutsva ruone matakabatana vapaoko. Iwe uri kuita kuti ukaona sherufu yaoda kuti vapfuure wowedzera kubata uchisimaila munhu wokutarisa wopfuura hakosvi. Saka unoitawo tumatips turi supportive to your wife kuti azive zveshuwa kuti saka shuwa ungati wakabakwa ruoko ungazoda kuramba wongoti pane mayonesi unotopfuurira nemunhu nekubetsera mumba toda kuti mutibetserevo please especially Saturday morning. Maona inini kuti ndabika machansi amambotaura aya akanaka akadi kungobvunza so mami tiri kuisa malunch box api handiti alright isai torai green seti yegreen zvine maseti kazvimalunch box zviyamatapawe torai seti yeblue moisa machansi mawo izvi mazvo imacucumber mawo okay lavi let me do that. Pamunongodaro muchaona speed yotoincrease uko
because munhu mupfungwa register kuti someone is what is helping me. Saka makutoisa mumacontainer, makudai, what else can I do, Lafi? Alright, ndagezesa mwana, hembe dzake dzaziri pai? Pabed. Ngona muzora mafuta mobva mamupfekedza. Mungatadza kupfekedza chikomana kana chisikana chageza hacho chatopedza kugeza. Makutongopfekedza chikomana nechisikana. Asati wapinda mufundisi. Pane pfungwa imwe yavataura. Iyo vataura ipoindi. Yekubatana hedu maoko topinda mushomo vanozoti ati varume vese vanozvidini vanozvigona nevataura yekutanga handicharangarira kuti yekutanga vataura kuti kudi tisataenda pane kubatana maoko yenguva ya kuti baba don't be in a hurry kana mai wada kuenda kushopping iziva kuti ndo zvawari ubwanda izvinga but apa pekunzi rongedza chikafu mufundisi kunzi ndinzi rongedza chikafu zora mwana mafuta izvi hatiiti baizvi izvi zvimwe zvingaitwe ngatiregei kuramba marozi edu totanga kumati nekuti pachidzidzo mada kupailira kuvarume kuti ndovakuitirei basa zvimwe zvavari kutaura regai ndikuudze vana irole yababa namai. Let's not forget that. Aite ya mai na baba. Vana vanoitwa navanhu vaviri. Paunenge uchizora mafuta mwana, you are bonding with your kid. One, don't check tanga, that's one advantage. Two, mwana is learning to trust their father. What we don't have in the society now, we have absent fathers who are present. But by being involved, because vana vanonotisa, mai ndo vanongochivirika vachidai kana azoenda kuLondon anenge achingotumira tiketi ramai yake. Mimi baba, be involved. Do you know how lovely are the memories of a father aita zvinhu newe? Indeed, my father was hands on. I have memories of him. And I have fond memories as a girl child. Saka isusu tiri kuti vana baba, be involved. Involvement hatisi kuramba mufundisi asi inzwai. Mwari akatotipa marozi. Ndosaka muchona kuti mwana akachema mai wane skiri yekunyaradza mwana bhozi wakapuwa mazamu. Dai takapuwa isusu taita zvidobi zvekunyaradza vana. But zvakapiwa vana mai kuti vave neattachment yakaita saiyoyo. Inini ndine pangu pandinoita nemwana. Pamusoro maminutes mashoma Sara vanhu toda kubatsira vanhu. Yairi kunetsa iyi iri kungoita iri kunetsa mudzimba. How can we help each other? Pane mamwe points avataura ari key. Toda kuona kuti how can we help now? Saka pakuhelpa apa mufundisi hazvidi kungomva zvangu zvese dyo kumurume. Zvida kunzi bit by bit. Nokuti vamwe vane tendency ari mudzimba asi asana kubata ruoko rwamai. Saka tafana to practice tiri kumba. Tinombolesana tichingobva pachechi paminamato takuda kuzvitangira kunhengirikini. But it helps. Saka ndinoda kuti vateerere kuti it's a stage by stage. Hazvingubva zvavhati zvidyo. Isusu varume marozi edu they should understand them. Nokuti simenda haisi haina kujairika kutakurika. Tichinoda kuti tani. Ndinotaura kuti kune kubasa ka construction. We are doing the hard work every day. Saka you should also understand where we are coming from. We are being stressed and managers pamusoro pedu tiri accountants tinge zvina kubalance kubasa. Saka patinosvika kumba dzimwe dzonga kutozora mafuta mwana zvondondiremera. Nokuti ninge ndine jawi rakandibata. Saka ndinzwisewo. Kwazi roko rwababa rune mangaka ukazora mafuta mwana rinomara. Zoita manga musupermarket iro ruchimbobata zvimwe zvikukutu. Saka isusu tiri kuti vanhu ngavadanane. The root is love. Ukaona mwana umwe wako ukaona kuti this one is munhu andinoda. Our relationship is premised on love. Haurwadzirwi kuita zvinhu mudiwa wako. Life becomes easy. Unenge uchitoshedzera kuti ndowacha here nedzenyu ndoyanika kulaini ripi zvinhu zvichitodini zvichitoenda. Of course pastor tinozoita vari conservative vasingatsukunyuki paposition yavo. Ndofunga kana zvanetsa ngatitsvagei zvedu magadgets anogona kutibatsira. Mazuva ano magadgets awanda. Kune kugeza maplates, yekuwacha, endless. The list is endless. Saka kune vanenge vaona kuti hama yangu iri conservative.
haasi kukwanisa kuti aite d role yatambotaura iyayi. Kuona mai vari kungononoka musikana webasa aripo very strong ari kurova zvese but still vana mai magadgets vari kungononoka still kubata rumi vari kukwazisa vari kubhabhaisa kazi iyoyo mufundisi of course zvaipoint magadgets anogona kubatsira anobatsira but dzimwe nguva tikaenda kurufu kunenge usina magadgets then takatotarisa unoziva kunoungana vanhu kana kunga kupi panenge pobatwa basa arume ese tenge takatotarisaka uchidadawo nekuona kuti mai vamhanya nendiro vasuka vari kurova bhodho kana vajaira futi zvemagadgets izvi unoshaya pekupinda Pastor, murume akangwara anoziva kuti mensara kana vaenda parufu zvokuzonopuwa bhodho zvodini zvoshupa ndipe mazakwatira emari handiti ndonoeresvika parufu bhutu rakadini rakarembera ndichingosvika parufu inini samai akangwara ndinototenga madhiringi evanhu vepamoto nekuti bhutu ndichingosvika ndoti aiwa zvimwe zvose budisai asi awa madhiringi angu awa ndeedu isusu madzimai epamoto saka rangu basa pamoto paya nderekuti ndichikuza ndichingobudisa madhiringi ndichingobudisa madhiringi vanhu vachimwa vachifa rufu kuchiendeka ndoda kukombita ndisina kujaira zvandisina kujaira ziva umwe wako nguva dzedu dzafamba mune second vakavhu mai Sara vachinyandura my sister Manangaze mune second how can we help tingarape sei mafamilies panyaya yekunonoka madzibaba takufanira kuva modern fathers ekuti tinoshifta and it's a step by step. Yes. Inini ndova ndotinotosupport izvozvo hazvidi kubva zvangonzi njozvo zvinobva zvati tyora futi mwoyo. It's a step by step. Nhasi ndagonawo kuwaridza bhedha mangwana ndinoni chambotsvairawo muspeya medu main bedroom sora mangwana ndakuseberawo ndichienda kuchipi dining saka it's a step by step nambokubatawo rwoko kubva kudining kusvika kugarden kuseru ndozobata futi rwoko kubva kugarden ikoko kusvika kugarage saka ndozokubata mushop wajairana saka inini ndiri kukurudzira kuti varume patiri kuita diro let's take it step by step. Amen. And I think zvinhu zvese zvoda kumanagwa time management. Usati warara semudzimai ziva what you want to do for the next day. At this time ndinoda kuita ABC in this first hour. In the second hour I'm doing this. In the third hour I'm doing this. In the fourth hour I'm resting. In the sixth hour ndasumuka ndakuita zvakati. Time management, planning your week ahead, planning your month ahead, planning your day ahead. Zvinotibetsera semhuri zvekuti munogona kutodiscussa nemurume kuti mangwana tichada kuti tiende kushopping asi tichatanga nekubhucha, tabva kubhucha tichazoenda kusupermarket iyo, tabva kusupermarket tichaenda kubhata kunotsvaka bhutsu dzemwana. Nemhaka yekuti mambozvitaura mese munokurumidza kurimaindana kuti mamune bhutsu by the way dzamamuchida kutenga saka tikatora time yakawanda musupermarket tichashayiwa time yebhutsu. Time management and helping each other as a couple to keep the time. Ina hangu dzimwe pfungwa dzandabata ndedzekuti kune zvimwe zvinhu zvatogona kubetserana mai kuvapa senguva yavataura ndowirirana nayo but dzimwe pfungwa idzi mufundisi handisati ndowirirana nadzo. Zvimwe zvinotanga mbichana dzamara chatochijairira wotozobvunzwa kuti nhasi waregedza kuwaridza mubhedha nei nekuti wakatanga uchida kuzviita mbichana kusvikira yato responsibility iyi yekuti memaita mapitsa ekumuka kuti ndikatanga akasara ari manodini. Okay. Saka kune zvimwewo mufundisi murume paroo yake mai paroo yavo asingatibetseranei timu ngaive yekubetserana kuti tibude but tisingarase marozi edu. Mai Manangazira, ini ndoda kudzokorora pakuti communication yakakosha. Tisa assume kuti nokuti ndiri kudai mwangu achaona kuti ndoda rubatsiro apa. Zvakakosha kuti patinenge tiri tese mukati memba ngatitauranei kuti ini ndanga ndichifunga kuti tikadai uyu otaura kuti indona so that mumwe hazo assume kuti ndofunga apa ndoparinoda kubatsirwa kana kuti uya mwana anoti haasi kuona here tinoda kubatsirwa. Kakufungirana kaya kainoita kashoma tikawanikwa tichitaura tese nguva nenguva. Thank you so much. Maybe zvinhu zvandikade kuwedzera number 1
basa rakapiwa murume. Yes, mukadzi ndiye mubatsiri. I've noticed kuti kana tine appointment inini oro murume akatanga kumuka, mai vatova conscious kuti muridzi weprogram atoita sei, atomuka. Ivovo vachaonawo vachida kuti vakurumidzawo kuita sei, kumuka. But panoita dambudziko rekuti kana baba vakarara, mai vanogona kungoita feeling yekuti muridzi webasa akaita sei, akarara, muridzi weprogram akarara, saka ini ndomisa dzoro nchimhanyirei. Then number 2, pane yamataura even yeshopping. It's a very powerful point. I've noticed it sometimes kuti ndaigona kuti mai vaende kwaedgas vaende tozosangana time. I would say kuti even after 3 hours ndofonani hapana chinenge chaitika. So imwe trick yandakaona, tikaenda tese tinokurumidza. Because ndaiti kana vakaenda vega after 3 hours ndosvika madress akaunganidzwa ndikuno vasikana kwaedgas vanenge vamboedzeswa iri madai, but ndikazoenda navo taigona kutotenga nguva yakanaka chaizvo mumaminutes mashoma, because ndaenda nani, ndaenda navo. I think neimwe pfungwawo, time haina resurrection. It's key also kunana mai. Zvimwe zvokubata-bata hazvipere, zvicharamba zviripo. Zvimwe zvacho ngatingoziva kuti time yakwana, ngatiendei, kutsvaira kupere tinozozviita mangwana. Dai Mwari angakukomborere. Chidzidzo ichi chine part 2. Tichaendera mberi chikurukura mama issues. Munoziva dai kunzi maenda kuhigh court, maiona mamwe mareasons anoita kuti vanhu varambane, you are going to be shocked. Though pa divorce panozongonyorwa unzi irretrievable breakdown, but tuma issues turi very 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 simple turi kuita kuti vanhu varambane. Mwari akukomborerei. Tinosangana kune zvimwe zvikamu mukuvharira program yakanaka zvakadai. Tichakumbira mai Musara mutinamatire. Zvinowakareva matidango kutendai panguva ino nechidzidzo chamatipa. Tidango kutendai mweya mutsvene, tichingokumbira kuti tidzisewo kuverenga nguva nemazuva edu Mwari, so that tambisi nguva pamberi pechigaro chinhu chemutsa. Tiraiwo nesu nemakapos mazhinji anonetseka patime management. Vabetserei Jehovha wokururama, vave vanoziva kukosha kwenguva nekubatsirana pane zvese zvinenge zvichiitika mukati memba. Tonamata titenda kusavenyuka ndisingaperi. Amen. Amen. Tungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimi dombo ndivige, ndimi mutungamiri, tenzi nditungamire, anondipa runyararo, anondipa rugare, anetsitsi anengoni, naye ndinozovimba, anondipa rufaro, anondipa upenyu, apo ndaneta ndarukutika, anondipawo simba. Semwana onyaradzwa, munganyaradze nyanza, mananda anomunzwa, kana moti nyarara, ndimwi tenzi wenyanza, tenzi nditungamire, anondipa runyararo, anondipa rugare, anetsitsi anengoni, naye ndinozovimba, anondipa rufaro, anondipa upenyu, apo ndaneta ndarukutika, anondipawo simba. Handingafambi ndoga seiya indainonikwidza yoga mubara vanhu, miedzo namafungu zvondikamenisa munzira yechikristu. Kurumwa
ndima netsikidzi rambira mumba zvimwe zvingauye asi ndinosimbira rutendo rwangu mamuri. Kune avo neavo vanoti chinochururuka chinopwa, iro dzamba rafuta richavaiko. Hazvingashanduki kana ndakatarira muchinjiko. Vanofarira kundiona muvhu, asi kuwa kwangu ndiko kusimudzirwa kwangu. Kana namananda hangandibati. Namopa mukristu mate nerurimi, asi ndinosimbira pamuchinjiko. Pachikomo chiye cheKarivhari ndipo panobva simba rangu. Anonipa runyararo, anonipa rugare, ane tsitsi, ane ngoni, naye ndinozovimba. Anonipa rufaro, anonipa upenyu, apo ndaneta ndarukutika. Anonipawo simba, apo ndaneta ndarukutika. Anonipawo simba, apo ndaneta ndarukutika. Anonipawo simba.